Mudhara wekubika sadza mutauni Elias Chikwava asungwa mushure mekunge aba foni panhamo. Chikutambirai pano paHot News TV pamuchange muchiwana manews updates ezvinhu zvikuitika munyika yedu yeZimbabwe zvinonakidza zvosiririsa. Kana iri first time yako ndokukurudzira kuti usubscribe turn on the notification bell so that pandodzoka nemamwe manews updates akupisa ndomunhu anotanga kumaona. Ngatidzoke munhau dzedu zvise. Outcomes avangu vachida kuti zviitikire kudaro, why? My intentions are tichatozomanzwa maybe kana vabva kupolice kuti angarei maybe vakabvunzwa kupolice ubwo vachataura kuti zvafamba sei. Inini hangu personally from our point of view, whatever zvavanenge vaita kana vane mhosva dzavapara, mapurisa achangoitawo ma-investigations avo and reach their conclusion. Mari yakarezwa kwavari yenge atouya kuZimbabwe kudhara. Anditi isusu hatisina mari iyoyo, hatisina mari, Ashe haana mari yacho as well. Mari yato kuHarare kuti vapuwe mari iyoyo. Anditi mari tichangovapa mari yavo yakakwana. Kana mari iyo ichazopedzera kubhadhara mapurisa kana kubhadhara maloya kana kubhadhara zvinenge zvako avari izvozvo. Indroti munhu anotongwa ega nani naMwari. But I think it's very important timirire kunzwa kuti mapurisa anoti chi, tonzwa kuti chichabuda ikokoko because munhu wana haangongoramba achingoita munyama wakadaro wokuti unosungirwa sadza woenda kumapurisa, wabatirwa dzimwe nyaya woenda kumapurisa, nyaya dzacho dziringobuda murodhi dzekunzi vakatiza mukadzi nemwana chirema. It's just not making or adding up. Ndikufila kunge ndiri kudhila nemunhuka ari tupa munhu wani.